kuita zvatoda kuita panapa. Zita ndiani? Panganai pane nyaya isiri kufamba zvakanaka yekushungurudzwa kwevana. Ndosaka tanga tiri kuda mai, saka mai vanenge vari kuda kunzvenga. But ndo nyaya iripo yekushungurudzwa kwevana. Handizivi kuti une soko here pamusoro pemashoko aya. Ndingataura munhu pachidini because uyu mai asiya vakabereka chiwana uyu akasiyiwa ane 2 years 2016 ndini ndakasara ndimudini ndimuchengeta chandasara ndimuchengeta inini vakura kukura kwazoitawo ndikati bheta ndidini ndirooro umwe mukadzi vandarooro umwe mukadzi vandagara naye ndikati mukadzi endoona kuti atikudani atotanga futi ushungurudzawo iwo mwana wana iwo vari vatatu ndikati izvo uri kuita izvi shamwari suduruka ndosara ndigara newana wangu rii vandazorora futi umwe ndone ngoma ndiyo ndikati zvichaitiba chaitai ndimbodini ndimbozorore ndimboriritire wana ndiri wana waenda kuchikoro waidzokera waenda kuchikoro uyu vandasara vandagara uyu ndisotobereka mwana uyu ari apo ndibereka ane makore mangani uyu atine 11 uyu musikana uyu vandasara vandagara nawo saka kugara kwandakaita nawo mai ndingashanda ndipo ndakazoti 2021 chandati regai ndirooro umwe mukadzi ndaroora umwe mukadzi vandagara naye saka uyu manje apa manje apa ndipo akazotiza akati inini nichandati ndikati regai ndimbodini ndimbotsvagawo zvekudini zvekumborarama pamukowa ndanzaora uyu manje uyu ndipo akavhasara mhene kuti akafungawo sesei pane wana sisi wacho wakauya kumboko waiti tida kudini tida kutora upi uyu ndikati alright imimi nhasi makuda kutora uyu ngoti nhasi ashabviswi chi madhodha inini ndindaibvisa chi madhodha saka imimi makuda kutora sei uyu siyai wana wangu wari papi wari panzvimbo pavo panapa inini ndine babacho ndikanzi azvitiba toda kumutora ndikati akana azvizvi kana imimi muri umwe babawo saka inini mwana wangu siya ari papi ari panapa alright pandadini papa wasimuka vaenda saka manje uyu manje apo akavhasara zvikanzoitida kweni ini ndakatosimuka iri mande nditosimuka kubva paumba mande makuseni ndisimuka ndienda kubasa ndisvika kwanzee uyu ndipo akavhasara bvatoterawo chandatomuona pamashopo ndikati iwe uda kuendepi ndikanzi ndida kuenda kuna anasisi kwai ndida kuenda kuna mai wacho uyo wakasiyiwa ari munyango ndikati unomuziva ndikati takasoendako ka1 newari watatu kudai sure kwai takamboenda ikoko ndikati unokuziva ukanzienda ikoko unokuziva ndikanzi handikuziva chandadini papa vandati iwe chidini chidzokera kumba vatagara vadzokera vandazofonewa kumba kunzi mwana asvika akachinja hembe vasimuka vaenda ndikati saka imi mamboteera here ndikanzi aonekwa ari makitikiti ndikati makitikiti ndikanzi ndikati pamwe ashauya ashadzoka pamwe ari kusha kuti kudini kusvika kumba kuti ndoshaumira ndikati pamwe ashadzoka mangwana acho kwanzi wamuka kwanzi haana kuuyaba ndikati haana kuuyaba ndikanzi ndikati alright regai ndidini ini ndaakubva kuno ndaakuuyepi kumba ikoko ndidi ndoendi mutsvana ndikati kwanzi alright vandauya iwo wakabvaenda kwasabuku vataurira kwasabuku wakasvika kusikobo ini nicho andasvika ndakangosvika pamashopu apa ndokunga ndakasvika kuma5 ndisvika ini vandatanga hangu kubhuya navanhu ndikanzi hatinombomona vandambosvika ndati bheta ndidini ndiende kumba ndikapera kumba ndoona pekutangira vandaenda kumba vandasvika vandarara kudaro mangwana acho vandamuka ndadzokera kudaro makuseni nika ndafuma
ndikati ngamushaya uko ndoda kufungira kwake ndaenda kubvunza ndadzika ndasangana neva vatarati tangu uri sei ndikati ndiri bhowangu pai uri kutsvaga mwana ndikati ndikutsvaga mwana ndikati akangosimuka ndikanzi mwana uyo kutsvaga ari kwamagasi ndikati ndikati ndangodini papa pandati alright ndiende kupi kwamagasi ndisvika kwamagasi iye mwana vasvika vataura kuti kwanze kwamagasi kweko yati kutaura kuti kwai ndandikushungurudza ndikati baba kana aripo ndikunotofara ndikati kana ndiripo inini ndipo anofara ndikanzi ndipo anofara ikoko ndikati and alright ndangodini hangu papa ndangoti alright ndakodini hangu ndauya kutora mwana and alright ndangodini papa ndatora mwana wangu pinda munzira vatasvika pamashopu vanhu vatanga kumuunganira vamwe vakatomupa nemadhora ekunze taura kuti unoitwa sei kudini ndikati haisi nyaya inini mwana wangu ndakadini kukura kwese kwaita ndaidini hangu ndaimuchengeta vandangosvika mumba vandataura kutaura izvo ndakangotaura ndikati inini panze kunge mwana ndirudini ndikushungurudza ndikati ndikati ndizvo akataura inini vanangodini hangu vanangomirira ipo vanhu ndikonda kuzviro izvo. Okay, mamene musikana mukuru nezvekutsanangura rinogarira muruti taurisa musabata muromo ukatoda kunzwa zviri kuda muromo ukabata muromo tozozwa sei wati chii taurisa saka chii chachiri kunetsa kuti utise taurisa tinzwa ndiyakati wana vanoshungurudzwa tiri pamashopu inini hamusimboshungurudzwa namaibhabha rakavhanika dhora rinarikangana kunge anzi kutaura zvinoitirana nayo napana ndikataura panenge ndiri kuona kuti kuitika zvinogona kunga zviri kuitika pamwe pacho vanenge wakafurirwa wanzi musazotaura wakatinywa nawanzi musazotaura kuitika chikwadi zviri kudini amena kuti timbovabvunze wana muri kuenda kuchikoro imeri muri kuenda kuchikoro rimi mese iwo ndokata uchada kouyo kadzi nemake sivabvunza baba wacho mwana wako ane dambudziko reiko mwana hapana dambudziko ranaro aiwa ndotara pautano hwake utori right ndomwiri wake ndomwiri wake hamburi nedambudziko ranaro asi ndomwiri wake wana wavari kushungurudzwa asi zvavari kushungurudzwa wane munhu mukuru azoatinya kuti munourayisa mama kana kuti munosungisa mama zvinhu izvi zviri kuitika andimaona saka watotinywa mwana pamusoro ngatiwirirane kudai kusumudza boko kana uda kutaura pamusoro musikana wagumira grade 7 baba akashaya mari kuti udzidze iyo ndo wauda idendo chikoro nemake sauri kuite chi unoda nemari yako ega wamarima wega wamukomana
wagumira getani 6 kwese ranonyora ndibva wati wakuda zvekutengesa makeresi ruma woda uko mukadeni mababa ndada kubvunzawo kuti baba kamakawana vana varamba kuenda kuchikoro pane rubatsiro rwamakambotsvaga here nekuti hazvisi normal kuti baba wano mwana anongomuka wangu oti handisi kuenda kuchikoro tototi oraiti mwanangu hazvina kana basa zvechikoro umwe mangwana futi wodaro ndizvo mwana wonzi wotiza pane kwamukambotsvaga rubatsiro here kwatokwanisa kutiresa kuti baba vakamboya kwasabhuku kana kuti vakaenda kwachangamira vachiti vana varamba kuenda kuchikoro kana kuti kupi kana kuti pachikoro pacho vachitsvaga rubatsiro nokuti hazvisi normal. Ndeipapo ndakamboenda kwasabhuku ndikuti vana vari kudini vari kuramba kuenda kuchikoro. Sabhuku vaamboya kumbovasvisidzirawo apa tione kuti pane dambudziko riripo apa kana mwana watoti isusu tadini taramba ndikati endai kuchikoro mari yacho ndodini hangu ndobhadhara ini wakaramba wakazoramba chete. Asi iwewe semubereki uchiona mwana achiti kuchikoro achade kuenda kubva oraiti wakamboitawo matanho api wakamboitawo kuti wanaendai kuchikoro kana mbogara wana pasi uchidini handiti unoona zvinoitika mwanasikana paari ipapo chanzwa kuti amitiswa uchachengeta futi mwana wacho nekuti haana imba yaanoenda achidopinda kana kuti munhu angapemberera kuti pauya muroora zera iro riri hapana zvotoreva kuti ndochachengeta futi chii mwana wake waachabereka handiti ende nyaya yekuti uzosvike pakuuya panapaka mukagona henyu kutenderera mukagona kuramba asi chokwadi chiripo ndechekuti ripoti yakasvika kuti vana vari kushungurudzwa sematauriro waita ndanichinyora pasi kuti mukadzi wekutanga akadai ndikamutenda akuchichi andikwangurushungurudza vana kutadza kugarisana nevana saka nhasi nyaya unoiramba sei vana vanoramba sei kuti hatisushungurudza iwe wakaramba mukadzi mushure mekunge atadza kuchengeta vana vako ukati watadza kuchengeta vana vangu endai saka still nyaya yekuti vana vari kushungurudzwa unogona kuiramba kana kuti vana unogona kuiramba handiti asi chokwadi ndechekuti vana vari kushungurudzwa nekuti vanhu vemaraini vanoona handitika uyu mwana anorwara uyu haarwaripo uyu mwana anorwara hakurwara haarwaribo tibhejerane shuwa ngatibhejerane kana zviri zvokuti aenda kuchipatara anzi haarwari ndinokubhadhara inini asi iwo kana anzi anorwara unodini unondibhadhara mwana anorwara ngatibhejerane wozi toda kuti ruzhinji ruzive mwana ari kudini mwana ari kurwara haana mwana asi mwana ane utano akasiyana nasisi ungagona kukuda kuramba iye zvitidaidze manesi mwana wayatesco mwana anorwara mwakamboenda naye here kunana chiremba? Ndakamboenda naye zvikanzi haarwari. aiwa warikana naye nikonzerese okay ini ndandine mubvunzo asi mama akatekesa kuti sematsananguriro awaita menokana nenhamukorotisika tokwanisa kunzwa matsananguriro amaita kumashure maratidza kuti dambudziko rekushungurudzika kwevana ragara riri pai riri mumba varora kutanga mukadzi ashungurudza vana masiyana naye madzuva pane wechi2 ashungurudza vana madiki masiyana naye saka kana iri nyaya yekubatsirwa tingatizotyaira kuti mapurisa asi pfungwa dzangu mukaudzadziridze kuti vana vakabvunzwa vari vanhu vanotaura chokwadi nemaziso evanhu ekuwanda panapa umwe mwana anototi ndikapindura baba vangu ari kubva ndamusingisa ndamudi asi riri dambudziko dai yaingotoswa mutongo yakadai vana kakushungurudzika karipo sematsananguriro aita baba kwanyaya yekuti vana havachada vakungotaura kuti hatisushungurudzika hatisi kudii asi pakutsanangura kwangoita baba ega atotaura ega kuti vandaimbogara nawo wacho waishungurudza vana mukaona baba kuti ndaibereka ndega mwana kumusana paine mukadzi asi ameno kungota kuti tiri padara isi ndo uchapupu wataona kuti chokwadi vana vari kushungurudzwa but pane kutsindidzana kwawaita vari kuuya kuti musataure kuti muri kudini nekuti ripoti chaiyo kuzona tosvika pamukova pako katinenge tatoinzwa kubva kumanext door magariro ari kuita vana
iwe ndifunga kuti tagara tese hatina musi takambosangana parodhi tichikubvunza kuti vana vako vagerese hatina, asi kunzwa kuma next door kuti vana vari papo vari kutambudzika. Pandakafonera sabhuku maposa ndichitaura pamusoro pevana sabhuku maposa abvira kuti magona vana vari kushungurudzika. One humaraini ndisabhuku ari kutaura, hatisi kutaura di wamwe besides bvisabhuku. Ende wataura wega kuti sabhuku akamboya sho akadini akataura nawo zvireva kuti nyaya yanga inaye sabhuku yekuti vana vari kudini vari kushungurudzika. Isusu hatitoda kukusunga izvo but toda kubatsira vana. Handitika ukaona wauya ava mapurisa ava handitika ndiro basa ravo kana vari kuchipurisa. Uyo ari paseri apo mudzimai uyo ndiro basa rake ndekusocial welfare. Ndiwo vanoona kuti vana vanogara sei, vane nzara here, mopiwa chikafu, havana zvipfeko here, opiwa zvekupfeka, havasi kuenda kuchikoro here, ndiro basa ravo ndiro wawinga panapa. Saka wati sezvinhu zviri kuitika munharaunda havangangoti uyai kuofisi tisinobvira tambotaura chii tese panapa, nekuti nharaunda ndo yakakomborena pamusoro pekuchengetwa kuri kuitwa vana. Uyu mwana ari kurwarawo, ndoda kuti usati wabve panapa ndoda kudaidza dhiraivha watora motikari woenda nemwana we pachipatara undoteswa usati wabva panapa, tinzwe marizauti semwana kuti akamira sei. Tiri kuwirirana. Saka chimbosimuka ugara apa, mwana uyu doda aende kuchipatara andoteswa. Usati wasimuka pano tonzwa kuti kana mwana akagwinya toti zvakanaka, asi kana asina vanhu vese ubva waenda uchiziva kuti mwana hana utano. Because inini kumutarisa nemasangu chaiko tisina mbomuendesa kwanesi, mwana anorwara nekuti akasiyana nezvakaita sisi wake. Sisi wake ane utano, kana tikatarisa mukomana uyu ane utano yakasiyana neuyu. Dai dzaitafadzwa tafadzwa neti ari makiye motikari aenda ine mwana andoteswa. simuka ipo simuka Ari motikari simuka ndanichikumbirawo mudare 1 achaeskota mwana uyu waende naye paklinika apo andoteswa nababa nababa wacho nababa wacho endai mwana wenyu andoteswa muripo mwinga wasara havava. Pindai motikari mumweni vanosara vari pano. amen kuti mungada kumeeskota zvanga zvisina kunaka here kuti tiende saka muise muchida mudikosha kwacho vari kutanzi zvakanaka, asi unoona kuti upenyu hwavo hwemangwana ichava dambudziko futi. Saka dai zvaitogona daitokumbira kuti zvichitogona kuti tivasarire social welfare. ndozvatotaura panapa. Vari kutiwo regai titakure vana tiende navo, maybe tozonzwa kuti kana wasvika kumberi vachatarisa utano hwemwana chii nezvakanaka. Ndosaka maona ndabva ndati mota imiri hayo kudini kuenda. Saka makasununguka kuti motora mhuri modini moenda pasaidi motaura naye. Isu peduwo tadini taedza. Saka wana varipi